Tinokudokesai mabuja tauya nokuja konzewe kwanyasi zuva rochigumi nopfumbamwe mwedzi uno waChiwabvu. Nyasi tiri kutandano nyaya yadoka ichihwadza vanhu vazhinji yareketiwa nawaChinamasa yokutoti iyo vari kureketa kuti kana bato roCCC rikandohwina sarudzo gore rinouya kunotoitiwa hondo. Aidi zvakatoita kunyangariwa. Mureketero wakadari unotoda kutoti munhu atoisiwe mujeri chaimo nokutoti ndo hutengesi hunotengesa nyika hwakadari uhu. Wari kutosaya kuti hondo iyi vanenge vachigoita nani nokuti vanoreketa kuti vanotetekera zvido zvevanhu ende ivo vanoti ndo bato rowanhu. Asi kana vanhu varamba zvebato racho munovarerei munoitirei hondo nani. Pakaita kunyangariwa ticharenga kuti zvinenge zvichiteedzwa sei. Tikaringa nezvakareketiwa nozuro nozeki kuti kwai sarudzo dzinotounza manyongori munyika, panenge zvimwe zvinenge zviri kuitika kuseri kwatitiri kuona. Wana murairidzi nyasi wadoka wari kuhwadziwa aidi chokwadi nokuti mari dzowatambisiwa zhinji dzacho paribe chinoreketa tusvinu. Ipapa kwaiwana murairidzi wakawanditsa wanyimiwa mari nohurumende, wakabatirwa mari ikagwamiwa. Kwaiwagwamiwa mari nokuti kwaiwanga wari kuenda kubasa mumazuva. Wamwe watopuwa mari inoita 300 chaiwo mari yomunyika. Wamwe wakapuwa mari inondoita zviuru 10 basi zvomari yomunyikayo. Pakaita kunyangariwa. Ipapa hurumende iribe chayareketa, asi ticharamba tichiringa kuona kuti zvichaita sei. Peno vana murayiridziwo vachatotanda pokare kuita zvokuratidzira nokuti vanenge vakundoti kusiri kupfa ndokupi ipapa kana zvichida ndii. Mumwe anoita zvokuwedza matombo Dominic Benhura tiri kumupemberera kureketa kuno kwaidi zvinoreketiwa zviya kuti muprofita anokudziwa noasiri wache aidi ndo zviri kutoitika ipapa. Iko kuAmerica kuguta roIndiana waitoita kuti zuva rochigumi novina mwedzi uno izuva rinozikana nokuti Dominic Benhura Day. Ambi eduyu aiwa ari kuita kupfumvura idi warungu nowese pasi rese wanoita kuziva kuti kuZimbabwe kuna mhizha anoita zvokukona anouyani wokuweza matombo. Tinoramba tichimuroera manja nokuita kwache kwakadandi. Dai zvaramba zvienderera mberi. Zimbabwe hurumende yayo yagobvuma kutoti iri kuchengeta Mengistu uye vari kudiwa nonyaya dzokuponda vanhu kuEthiopia. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ukaona nyika ichita kubvuma kudari, zvakaita kunyangara. Heno mabi angu ticharamba tichiona kuti zvichapera sei kana kuti zvichange zvichitekaira sei. Peno achaikiwawo nozita risirache kuti areke kugoboeka nyore nyore. Tichagokunyepaipo zvinenge zviri kuitikapo. Hurumende yekuAmerica kuburikidza novamiri wayo munyika wagoreketaiwo kuti wachada kuramba wakaisa dziso kune zvinenge zviitika musarudzo dzomunyika nokutoti dzakanyanya kukosha. Tichagokunyepai zvinenge zviri kuburikazvo kana kuti paine zvimwe zvavanenge wareketa tinenge tichindokupasai mabi angu zvavanenge wareketazvo. Wanoringa nozvozvichehwa munyika wagobuditsayo masoko okuti kwai nyika yedu iri kutaikirwa nomakutukutu omari yakawanditsa nokuda kwokuti mazambuko nenzvimbo dzinopinda nozvinhu munyika paribe kana inokwanisa kuboya kuona kuti apo pane matombo anokosha kana kuti pane zvimwe zviri kubuda munyika zvisiri pamutemo. Wagotoreketayo kuti kwai Zimbabwe inokona iri kutaikirwa nomari inoita mamiriyoni 100 chaiwo mari yekuAmerica pamari pamwedzi nopamwedzi yomari dzozvichehwa zvinenge zvichibuditsiwa munyika zvisiri pamutemo. Takambozvireketa wakabva waramba wachiti kwete hwiba ndizvoba zviri kuitika, asi izvezvi wakuchireketa wegani. Ukaona zvadari woziva kuti zvakunyanya kunyadzisa. Mari iyo inenge yatoita kuingidzira chaiko zvakapetiwa ukaona wakubvuma kudari. Sangano Consumer Council of Zimbabwe ragoreketairo kuti rakaita kuferefeta kuti mitengo wezvinhu munyika zvokudya yamira papi. Wakagoboya kuti mitengo wezvinhu zvokudya munyika yamira yakadari. Mhuri yevanhu 6 kwai iri kuda mari inoita 100 rozviuru nomakumi 20 madhora 734 120,834 pachirungu kana kuti mari yekuAmerica
iri pamari yomusika wawo uri pamutemo $450 pakaita kunyangariwa chaipo. Unotosaya kuti zvichapera sei kana kuti zvichanhadzirisika sei zvinhu zvakadandi. Ticharamba takanoringa tichikunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Tiringe dzomutambo zifa yagoti iyo kwai kuno makwai ari kureketeka okuti kwai wada kukumbira nyika yoZambia kuti tigotambira mutambo yedu yokumba kwedu inenge ichitambirwa kunyika yoZambia, tichiti nhandare yoLevy Mwanawasa ndo nhandare yokumusha kwedu. Aidi heno mabi angu kuti zvichapera sei. Ipapa zviri kutobuda pachena kuti Kesti Coventry nobazi rache waribeka nafungidziro yokuti wachanhadzirisawo manhandare achiita zvakanaka munyika. Pakaita kunyangariwa chaipo. Tiri pabhorapo kwai Knowledge Musona agoti achazvidaba zvokuramba achitambira nyika bhorari. Aidi ndiye anga ari mutungamiri wechikwata chewakomana zvatoita kuhwadza chaiko. Ipapa unotoona utoti kureketa hache kuti asiya, asi peno achanyengerehwa nevamwe kuti abenhuke. Ticharamba takaringa asi tiri kumushuvira edu tusvinu semunhu aonekawo kwaari kuenda. Aiwa zvisvinu izvi. Wanoringa zvomutambo yonhabvu inotambiwa yoPremier Soccer League wagoreketa kuti ipapa kwai Sondo Rinoyari ndo ichabenhuka mutambo yese wanga wambomisa. Ndokuita mahumbwe chaiko. Wakuona manji kuti wakatamba nomatope paribe mvura. Wakushaya zvokuita ipapa. Tichagoringa kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tichigokunyepai pozvinenge zviri kuitikapo kuti zvii zvinenge zvakuitika. Munhau yogumisira dzomutambo dzomunyika Namibia yaja chikwata choZimbabwe chokiriketi pamutambo umupfupi wanga wachitamba T20. Ipapa tatoita kuenzana kudari nozuro takahwina nyasi tajiwa. Aidi unosaya chisvinu kuti ndochipi ipapa. Ngatiringedzo pasi rese. South Africa yagoti yo mureza wayo waida kusimudza uya uri kujama milioni omarandi 20 kwai wambomisiwa kuti umboisiwa pakutonhora nokuti wanhu waita kureketa chaiko. Ticharamba tichiringa kuti wachazozvidini kana kuti wachapedza sei. Ipapa kuna vazhinji wari kutoita kuhwadziwa nokuti mari yawanga waringira kuti wachagoita ipapa pachiribe kana ibodzi iri kuuya. Iyo makwiriro zvinhu munyika muSouth Africa akafita kutoita kupadura chaipo matenga nokutoti ipapa bhangi romunyika raingidzirapo kare mari dzokupetera nadzo zvokutoti gore rino airi paribe chisvinu, asi tinoramba takandoringa kuti zvinenge zvichipera sei. KuMozambique kwaita chirwere chomhetamakumbo chabenhukapo kare kwaichatanda makore 30 ese chiribe kumboboeka. Ticharamba tichiringa kuti wachazvikona chere kana kuti wachazviita sei, asi wakutofungidzira kuti wangatoita pokare kachirongwa kokuenda kobaya nokudonhedzera wapwere mishonga iyi kuti mhetamakumbo ireke kugoramba iripo. Kwai kuBurkina Faso kune hama dzowanhu wasere wakawira mugodhi uwo unewaridzwawo wari wekuCanada wari kuringira kuti wanhu hama dzawo dzibuditsiwe. Ticharamba takaringa kuti zvichapera sei nokuti pakaita kunyangariwa chaipo. Tinovashuvira kuti wagobuditsiwe wari wapenyu wese. Kukinya kwai nyaya yonzara nokusaika kwemvura zvisvinu kuri kuita kuhwadza ipapa zvokutoti kutosvika kunzou chaidzo dzakutoita kupfa nonzara. Ipapa kwai gore rapfuura kwakatogwarashiwa nzou dzinosvika 40 pa mugore rese munyika iyo Kenya nonzara. Ukaona nzara yasvika kunzou woziva kuti tumwe tupuka twese tudiki aiwa kwaita kukwana chaiko. Pakaita kunyangariwa mabi angu. Heno kuti yawe watifungirei zvakadandi. Ichokwadi chakareketika mubhaibheri chiya kuti munhu anopupura zvizere mumwoyo mache. George Bush agopoiriwa akagoreketa iye kuti zvaakagoita zvokuenda kuIraq achienda koparadza ikweyo zvanga zviri zvisvinuba. Azonhadziritsa hache achireketa kuti anga ari kuda kuti Russia, asi tatozviziva ndo zviri mumwoyo ndo zvabudika. Kuno kachirwere kumaronda kaita kunetsa kaakunze kakusimukira pokare kunyika dziri kuEurope nokuAmerica. Aidi wari ukatenza kuti monkeypox pakaita kunyangariwa chaipo. Heno kuti mapfene yawanga yaboyepi. Tiri ipapo mabuya angu tiboya nemangwana. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.